video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto Mbinga zamuna kangwara unoreader kuti uyu munhu ada kundiitisa but achandiitisa but nchamitisawo futi but manje vamwe I don't know it's peer pressure ndawana mukana wekuti ndasangane cause munhu ane mari ka siri kupiwa mari unzi omari ka ngakudzidzisawo kanzira yekuti unoona mari ni how kunzi mfana ukaoto zvako izvi uchitengesawo unoona mari vazhinji vachona varongoda ngonzi ndine munhu paside but vasanja kuti chizobenefita chinozovabatsira mune ramangwana chero kasikiri kekuita kunge wasimudziro but unenge watoitiswa because varipo vakatomboti taakufambana nhingi taana nhingi vavasiwa nevanhu vaya vakadzoka futi kwavangowatiza kwekwe saka munhu unofanira kufunga you have to think outside the box kana zviri zvebusiness ndezvebusiness munhu ngaapiwe price kuti mari yakati toita project kuti iproject but manje vavazoziva manje anga kuti munhu ari kumubatsira automononge ndiye atiwo baba wake baba wake chakutova ignore haachapo time kune hama dzake chaidzo separate business and being friends kufanira kuziva pekubalansa kuti auya ane project yari sponsor achipedza tapedza project takuita zvimwe mbinga dzinodiwa nokuti mbinga dzinoita kuti zvinhu zviende kumberi kana zvinhu zvaenda kumberi ka mikana inovhurika yakawanda koziwo dzimwe mbinga dzokuti dzingori pakuda kuti idzo dzingwana praise zaro waiziya zvisina zvinozobenefita chi saka ufanira kuseparata manje ndopanoda mamanager paipai kuti munhu otaura naye kugara naye pasi hauchangoitiswa zvezvo ita video promo chakati chausingazivi nezvachonzi chero waita waisteni chi uchingofunga mastories cause they should know cut the truth ende vanhu vese vanofanira kuziya zviri paground kote manyepo futi handle wow Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu